Ngakoti mukuwasha badesha ndokutotaka kutoona izvo ndandeke chitukutoona izvo uchanetsa kuti atozvani kuwasha vagaisane kudai pasina moto wekudziya chii vakadanana kana kuti vakadanana kana kuti vakarepana izvo vanhu zvivi azongoshambidzira narugodzi mwana ane pamiri ini muzati angoseenza Samuel chingodiwo zvatazongoona kuti ane pamiri baba wacho pano nepano baba saka ini ndakotiwo zvokwadi mwana wangu haisi mhuka kai nekuti akangonyengwa chitongwa zikaze nevana ndovana kuchengeta vasino chandawanawo handidi izvozvo. Madengu avandenoiva vamazanaki ngakoti mukuwasha badesha ndokutotaka kutoona izvo ndandeke chitukutoona izvo so arimbozikukwasha avandenoiva kumvira ndiyatezva sei bati ndatezva ndikuti ndiyatezva nokuti pane mwana ndine mwana nemufana wavo nemwana wavo saka muri kwati atezvana uchanetsa kuti atezvana nokuwasha vagaisane kudai pasina moto wekudziya chii chanetsa ipapa kuti nizogaisana pasina moto vachanyanya pii ndingudzaimukwati ndiona kunonga wakaoma sereka mirai kupindura timborerutsa nedzimwe nzira. Munozivana here abasa atezvana nemukwasha pachivanhu chedu munozivana because ndanzwa adengo vanenge vari kuti mukwasha anenge mukwasha uranenge ameno munozivana here kuti muri atezvana nemukwasha hatizivani shawa but tsanangura ndada kutsanangura aiwa kupindurai chete munozivana here saatezvana nemukwasha hatinyatsokusivana munongoita zvekunongedzerwa handiti chizivanai manje muna sadombo iri padhuze tokutsvagai sadombo aripo rinoida rechivanhu nokuti magarisana naatezvara musingazivane nawo ka saka chizivanai manje pachivanhu tisati tatombopinda munyaya mainga kuno tangai mazivana bataka mupete zvara chekuti mazivana patsaona imari yekaroora kana kungoshanda panguva iyoyo chete imbonana yekuonana ipapapa chete kadiki kamunongoonana ipapapa mauya nandi mukwasha ndakupai dombo manje shuwa remukwasha anoenda kunoonana naatezvara asina kana chaanacho kana asina enda kuti asina kana chaanacho imini asina kana mumwe anomuperekedza ngofamba yega zvakangoti uchamboenda naatezvara wangu mudzimai chari pano here ane mwana mudzimai ane mwana wayo ari pano ndikubvunza imimi mukwasha mudzimai wenyu wacho ari pano here ndambomona kumwana wechu muzukuru wacho ari pano here ndamboona shamwari yenyu iri pano here saura wenyu ari pano here muningina wenyu kana mukoma wenyu mangoya muri mega ngoda kungoitamba mega mupedza yenyu tambai tione da kuti mumhoresana naatezvara tisati tatanga kutaura nyaya sadombo ndima kutombira mureu mutupo chizvya samaita vari kuera samaita ndikuenda mukoma wake vanongoda chishoma chekubata nyaya hamamaiwana chekungoti mungobvisa mungopaatezvara vatitaure nyaya dare rino nderechivanhu haisi mhosva kusangana pakatapa asi ndezvechivanhu toda kugadzisa chivanhu kana mune shizha vabatise shizha remugwafa zvama tirabe kuzvirota rezvitaure tifambe makuya kwandaita ndauya
ndofunga patakambokuruka ndakamboda kuti pamakawandipa mapepa ndakati nguva yangu yanga isati yatsokwana, saka ndachitasira kuti ndiri kuuya semunhu ari kuti ndiri kuuya kuzoremekedza dare, asi handina cheuwiri chandinacho pari zvino. Isisi tiri kungoti masangano naatezvara magarisana pabhenji gushi raatezvara chete igushi batai huku baba batai rokungoti muomberedzi hatida ngoti muroorezi hatitoda kuroorezi Handiri kupanzwa ichechi. Isai $20 hira. tikubhadharirei Haitikuudzi. Handibhadharire ichechi. Dai $20 yokungola nhasi. $20 kandai $20 kuna mutuma ari kuuya. Mpei kambe baba. Ndida kuti zoikanda iri mufoni handina mari ngori $2 ekudzosera. kandai wapei $2 navati vanokanda unozvimukira nanyaya $2 kana mati tichakanda ipa foni zvakaipa inouya kundare muno mwandi namba kunatokanda inozikandwa kuna mambo Zikanda chi? Kuda kuti zikanwe kana vanenge vachiita mari. Uri kukanda chi? kanda $10. Mamboti 15. Hande. orit handiheri nenyaya chipindura yenyu mubvunzo uyoyo Nhoroondo yenyaya yeika ndiyo yandachifunga kuti pamwe ingatangwa namukanya kuti wati ndakwirira dare rakadai zvakadai. mamusi kuziva chamakwiriro Aiwa, inini chandiri kutarisa ka ndiri kutarisa kuti ini ndine nzira yandanchifamba nayo. aiwaka Eh, samaita Eh. pakanaka maisumudzirwei naatezvara yenyu kuuya pano ndine chitsvambe naatezvara chakadai chandandakatarisira kuti ndichafamba nenzira iyi tichizvinzwa tese munhu zvatenda chitsvambe chiripo ndechekuti takawirirana mukudana nemwanasikana wangu, asi havana kuzondiudza kuti vane mwana wangu. Ndofunga kwasvika makore 10 kana chii, asi ndaita zvekunzwa nevanhu ndokubva ndaenda kunotsvaga mwana iyoyo kuti ndichivabvunza kuti ichokwadi here nhau iyi, asi vaingonzvenga nzvenga. Saka takazozivanawo nemwana ane zvakazofamba nekuita sei, ndobva auya achitaura but gadziko iyoyo mukanya wanai zvakanditadzira, but ipapo ndipo ndoona kuti ndopanongonditi nditi mwana indakatombomunotsvaga nekunyatsoda kutsvagudza zviri kweri. saka muchidimbu muri kuti mwana uyo atoo ne18 years atodarika 18 years hamunambobvira mazvisiva kuti kune mwana uyu kana kuti maingonzwa nemakuhwa Kune vamwe waindiudza iye uyu nakutakura mimba uyo haanambobvira auya achiti ndane mimba ine 2 months 3 months 9 months dzeakuzvarwa tiri kuda preparation tiri kuda chii, hazvina kuitika zvisizvo. Aichengetwa nani? ndo pane nhau yangu. Saka nyaya yenyu muri kuti chii manje kana pakadaro muda kuti zvifambe sei? Ina handigoni kuramba mwana ndisina, ndakafambawo pachivanhu kutaura chokwadi zvikanzi ndimanjenje, asi kuti ndizoti ndimanjenje chero parangu here because ipapo chete pekuti vanoriritira mwana kuenda kuchikoro zvese iwo zotifambirawo ipapo batsirwa ine mukoma wenyu kubatsira mukoma adengwa havana kukuzivisa kuti kune mwana wafa, iwe wadanana nemwana wavo nega nhasi wawana mwana, saka iwe shure yemwana uda kuti ale wako uda kuziva kuti ndiwako zviri chokwadi ndiparuda tekuziva kuti mwana ndiwani ndiwako, kana wazowana ari wako tochita zvinoitwa kwavari nega. Ndosaka ndandiri kuti handisida kutaura zvakawanda nokuti kuti unoita seuri kushora atezvara kana zvandataura zvinhu asikadi kuzvitaura, nokuti takambozvitaura ndafambira ikoko ndichipopoterawo kuti handakwanisa kuendesa vana kuchikoro kana zvandakaitira umwe wana nokuda kwekuti iye achinzi baba wako wakafa.
Ana mutatu izotozitaura. mati hasi pano mukadzi uyu Mwari pana ndiziva. amuchaziva ava sawa Ai mwana ari kure wawe. Chokwadi havapo in short. Vese baba namai. Amai nemwana havapo. Pane kutadza kunyatsobatika kwaitika vanhu mafoni chichi. But ava zvichokwadi ndinakavasunga. Nyaya yavari kunyatsoita ndo nyaya yavari kutaura tikabva tavaudza tikati kudare kwedu ndo kunopedza zvese. Chichemo chenyu chamuinacho unogona kuzoita mhosva inogona ita 1 yekuti une mwana nemwana wevaridzi kana kuti wakarora nemwana wevanhu usina kuroora. Zvese dzoidzo imhosva dzizive kuno. Saka vakati haindoda kuziva mhosva dzangu ndatanga ndaenda kuma-DNA kuti mwana anyatsotorwa DNA ndoyanatsoziva sekutaura kwavaita kuti ndakafamba uchivanda kanzonzi mwana ndewemanjenjeri asi kuzoziva kuti ndewangu here ndopavakuda. Saka ndakatovaudza ndakati aiwa hamusatye zvenyu kubasa kwedu ndokwazvinoperera zvokuti ndakatovaudza zvoti handisoziva kuti imi mauya makagadzira here kuti pekumboti mwana muzeti ndepenyu bhozi vari muna wakomana. Ndopana ndichitaura kuti zvinhu zvangu pandinomatura angu asati adini asati azara asi zvondarora tiri kubata iro ringi zvinenge zvaraiti. Alright. okay takangozokurumidza kumhanya kuenda kuti mukwasha ataure chivimbiso chake uro chinangwa chake charoda kuzoita tisina mundatezvara tanzwa panapa kuti mwana akaita mimba kusvika 9 months kusvika azvarwe kusvika 18 years plus mukwasha asina mboziva kuti mwana uyu ndewake ndizvo here naye vadengu chiti kuti pamwe imi hamungazivi zvinoita mwana kuseri habiri kuti mama akamboudzwa here kuti mimba iyi andikuona pamba iyi ndeyani mimba iyi mukaibvunza mwana akataura kuti no ndeye baba vanonzi aimusonyangani vakadai handizivi asi yenyu zvenyaya iyoyo asi satezvara munoti chii pamusoro mukwasha ndibva ataura pamusoro yakamira pamusoro mapopota vesimuri pai yanyatsotsanangura nyaya ino nezvizere baba vane construction company yavo ndovakavaka paradise iyo mizini zvese zvese ndobasenza mwana wangu ini musikana wangu ane 79 ndobva vakadanana kana kuti vakarepana izvo vanhu zvizini hazongoshambidzika navo because mwana ane pamiri ini munhu zati aingosenza samuel chingodiwo zvatazongoona kuti ane pamiri baba wacho pano nepano baba vazenge vautera mwana uyu kuti hapana cho akamboita kana kupira marambukena kana chii kana chindi takasipotsa mwana nezvese ndobva vautera mwana ari pachikoro headmaster anonzi musayacho ati baba munomatobvumira kuti mutaure nemwana uyu endai kumusha kwavo kumba kwedu then tizomba vanzi vamira pamba pangu vachida kuti vaone mwanasikana wavo mheno vaionana kuteerana kumagadheni vachiteera kumwana wavo svikira mwana wayo akura ndikutaurira akura ndobva vazomuti mwana uyu ndaida kuti unozivana nevamwe vakatomutora mwana akatobheta kuti mazuva ari ndobva vatozomupinza basa kuti mwana yeyu svikira azoita futi pamiri mwana uyu akabva atorwa nomwe murume anaye izvozvi akabva apa $200 ake chakaati ini panapani sikuzoona kozi hani mwana akatorwa nevabereki vake ngazviitirwa ikoko ndobva vafanana nemwanasikana wangu ini nevakomana vangu vatanzara asi inini ndonyara kuti ndingasvike kana ndingatambire mari iyo zvisingazikana ndisino chandakaita kunani nana mukanya variyo vaitaura kudaro zvakazi asi munofanira kundipo kana kuti ndizikanwa kuti ndini baba womwana vanonzi vakapa $20 ndo vakatambira baba mhero izvo kutaura kunoita musikana sori ingoti hakupana handiti yanaka muri yakanaka kai handiti chivangu aya manaka munhu akadai haana kuvandika ari pachena saka chakanaka kwaari kukurukura kutaurirana nekuwirirana nekuti ndo zvazviri kutaura kana waona munhu achitoda izvi kana ndiri ndinotoda kuti ndione kuti magumo avo ari papi kana vazenge vakukonai ndo paipai pamunobva mazosunga mwoyo muzoita zvenyu zviyo zvizvo zvokukwira mudengo kuti kwirawo ivo vari mhofa vagone kukwira mudengo vakapa muri kuedza kuti kudiva nyaya yenyini jekesere
ndofunga mukwasha anga ajekesa mukwasha anga ajekesa tandati kuti kana musatotaura ndio saka ini ndangoti zvokwadi mwana wangu aisimuka kai nekuti akangonyengwa chitongwa zikati nevana ndovana kucheketa vasino chandawanawo handidi izvozvo saka ndakwira dareni kuna chirando zvinzwa moto Mukapagara makaita ndimugara muchimugara pamuchikuita tisiko handidi kusvika dengu kwete mufanira iwe ndambona pakaitwa andinambona pakaitwa andinambona pakaitwa ndanyara ndanyara kazi mukwasha akatobvuma kudhara kana akatotora mwana akatoisa madanha ese ari mugwara rakanaka pangosara padiki diki chete pokuti ari kungoti rega tichingotoro kana pamadna tofunga ndo nyaya yemunayo ndizvozvo student anana mukoma kudza taakuziva kuti mwana ndiwenyu here kana kuti taakukubhadharisai kuti makarara nemwana wanu zvamuri kutaura kuzi mukazombobvuma kuti mwana ndiwangu uyu musina kurara mwana wanhu mwadzari pane zvamakaita aiwa inini aiwa yakapera tikuti munowana kuzobatwa nekuti mwana asi hamuzopotswa inchamunoningirina pane nhau yangu inini chepu ndepekuti ndomuka pana sekuru vandaiwana vari muno maiti kune mwana chakaita ndindi kuchikoro kuda unoona kuti mwana ari kodza akafanira munhu muridza akatakura mwana ari kuramba haasi kutaura izvozvo sakadai nyaya yakapera kare zvinhu zvinokunakirai handi mutotaura kuti sekuru vake vanenge baba wacho vanenge vatotaura kuti akwatone muzukuru anditi akatoroorwa saka imi hamungazodya pfuma yemunhu wamusingazivi kuti mwana wenyu zvishuwa here kaundanzi zvakanaka zvamuri kuita izvo regai madna zvakiliwa imi maakuchireva pfuma kunani kune uyo akatora chandisingadi nemwoyo wangu handiri kushora vadengu handiri kushora mhuri yavo ndizvozvo uye kuti mwana kuti nyaya isvike payakasvika iyi yakatosvika nekuda kwegadziko riri kuitika patidai kwakungoti inyaya yakafamba kudhara kana nditika pamwe ndaingomurera chero asiri wangu ndakangomurera chingoti mwana wangu pasina zvese izvi asi nenhau yakutora kuti mwana anozokura kusvika paanokura vakutora zvechova makati ndakateera nenyaya yekuti makazviitirei zvinhu izvozvo zvokundivanzira zvichitaurwa nana sekuruparangu akafana newe ndingambotaura inini isikireti yenyu neshamwari yenyu yemudzimai wenyu handiti chakazoita kuti nini musazwe pamwe chete ndo chakaita kuti nyaya isazobuda handiti iye isikireti yenyu hatikwanisi kuibvunza kuna handiti kana kune hama kuti maimi zvakazopamba sei imi muri kuziva maparadzirana makaita sei amakaita handiti pamwe makarwa kana makaita sei kana makadii kana makatukana zvakasvika pakurwadza mumwe kana kuti akati handikutsvage futi zviriko izvozvo handiti zviriko saka ndinokumbirawo sevanhu vakuru ngatifambisei nyaya idzodzo zvakaita sei saka tosangana manje vambobuda panze vai mandi